nasi tinoda kutaura nyaya yezvokwadi, the truth, the effects of the truth in our lives. Handiti takauya tichiti tiri kutsvaga chokwadi, Jesus Christ, the way, the truth, the life. But there's so much that we are yet to realize, I think for me as well, kuti chokwadi chinogamuchirika here, chokwadi chaicho chemazviro kwazvo, uye the effects that it can have kana yakutendewa kana yaimpreswa chokwadi. I would like to read from John 6 verse 60. John 6 verse 60 to 66. 60 to 66. Okay. Many therefore of his disciples, when they had heard this, said, "This is an hard saying. Who can hear it?" When Jesus knew in himself that his disciples murmured at it, he said unto them, "Doth this offend you? What? And if ye shall see the Son of Man ascend up where he was before? It is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. But there are some of you that believe not." For Jesus knew from the beginning who they were that believed not and who shall betray him. Saka 66. From that time, many of his disciples went back and walked no more with him. Amen. So, patakatanga this year in January 2025, I remember I knew I wanted a change in my life. No man, this is not it. I'm not working in purpose. I don't even know my purpose. Then that was the key that I to find out because the will lead us unto all truth. But on this reading, pane vasikana vaifambidzana navo tikatari katidedze apostle Dondo akapinda mugroup chat actually called tikataura navo, and pavakapedza kutaura nesu, I don't even know how it happened, but that was the great demise of that group. And no one wants to be friends with me anymore. So I was wondering, chiko chakataurwa nababa chakaita kuti group effect na kuti samanotsa should really write it. But also I think realization yekuti paita separation yakatozooneka later on hapana akatuka mumwe, it just happened quiet. Discord yauya nababa vakaipi yaitoti vanhu vadaimbotivanirana navo tese tichifamba, remember tisina kuudzwa nyaya dzemunyika, nyaya dzamuya mutsvene, tese tichifamba zvakanaka, then he teaches tikufanira tine nyaya tiri kufamba nayo muna 2025 yatoguma muna January, hatichafambe tese. How? It was the truth. Pane vamwe because apa pari kutaurwa nyaya yaJesu vachinzi many disciples that followed him, at that point vakati this is hard. At that point, they stopped walking with him because I am the bread. You should eat of my flesh, but that you should drink of my blood. You can say, and then also imagining that I said, I bottle you should eat my flesh. That was my way. My disciples are choka each other and kuchitenda wakatireka tisiyani nazvo. Ivo Jesu havana kuvatera kumashure. In fact, havana kuvatsinga, havana kubvira kuti endai hamuzvikoni. But ivo pachavo Jesu, the only thing that he did was to speak the truth. Havana kuedza kupa explanation kuti zvitambirike. Havana kuda kuedza kucompromise message yavo kuti aiwa but handizangu kana mufanire kunditya. He just said the truth and he kept quiet. Vega vakaenda. There was no compromise. He did try to soften the message. So, message. He just said the truth and people walked away. Saka chokali ichi chakaratidza in this reading it did not chase them away, but it revealed kuti vanhu havana capacity inokwanisa kusumudza shoko ranga rataurwa chokwadi. It was not meant to destroy them, it was not meant to chase them away, but it just revealed that they have little capacity to carry the message that he had brought. They had little capacity to be his true disciples.
little capacity to accept the truth. Toona zvakare the same scenario ichiitika muna Luke 4:16 to 30. It's quite a long story, but nichangoedza kuexplaina kwamuri. Luke 4:16 to 30. Jesus was in Capernaum for a very long time, and in Nazareth they had heard of the things zvakati zvakaitwa naJesu Capernaum. He is healing the sick, the blind are seeing. Then Jesus also ended up in Nazareth. That is now in the scripture and the quote in Luke 4:16. So they were expected. Because remember, nguva iyi zvainzi hapana chakanaka chakabuda muNazareth. Saka Jesu mbiri yake as it was going, the Nazarenes were happy. Hey, then he was given an opportunity to kuparidza mu synagogue before the Pharisees. So in those days, aitopiwa one of the scrolls overerenga. Sezvinei wakapiwa scroll. Scroll yaitaura nezvekuti, let me just open so that andizomisquote. Luke 4:16 to 30. So scroll yakapiwa yaitaura ichiti, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord. Then apedza kuverenga akavhara scroll bvaridzorera ndobva agara pasi. Vese manje vamutarisira kuti chii averenga kascroll. Now vari kumirira kuti ape interpretation. They were not happy with that interpretation, because remember kuti ivo pavari vari kuti wedu auya anofanira kuita zvaiita muCapernaum anofanira kuita kwatiri. We are the beneficiaries. Nai marange vane zvikuru zvavari kuita kunze. Motaura kuti asi ndeve kuChristian fellowship apo zvonzi asi zvavari kuita kunze havasi kuita kwamuri. Saka pavanouya mai marange, you expect kuti mai marange vachaita zvakapfuura zvavaita muCapernaum. Then he sits there and he says kuti imimi mwoyo yenyu yakaoma, yangofanana nenguva yemaIsraelites yekuti prophet Elijah havana kupa. There were widows in Israelites, but vakatozonopa the widow in Zarephath, not in Israel. Even prophet Elisha, he actually ministered and brought healing to many lepers, including Naaman the Syrian. But there were many lepers in Israel. Imimi futhi hamusi kubenefit. Makamufanana naIsraelites were hard-hearted. Mafarisi akatichija kadaro kuona kuti ichokwadi chinenge chataurwa. Asi moment yatinotaura chichinongedza iwewe. I can be sitting in the church and panjwe tiri kuparidzwa ndichiti yes zvonzi not on ine vanhu vari kufa every day, because there are no intercessors in not on. Chimutsi asi pane zvavamwe vachida kundudza. Amen. Moment chokwadi pachinonanga iwewe, we are not accepting of the truth. Ndopatinochiramba, because munotoona kuti after he said that vakamutora vakamuendesa pacliff, vaitoda kumukanda pasi to his death just because he spoke truth. So the power that truth has to separate is the power that truth has to expose your true nature. Then pane chokwadi zvaka, pane scripture inotaurwa na muna 2 Timothy. Let me just read it. 2 Timothy 4. Second Timothy 4, verse 3 to 4. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers having itching ears, and they shall turn away their ears from the truth. Mukona, sound doctrine attack. Let's turn our ears away from the truth, and shall be turned into fables. Pane nguva inotosvika yekuti munhu izvi zvechokwadi haachazvida, ari kuda kunzwa zvinofadza iye, zvinofadza their own cravings, their own lust. Ngona kuti chokwadi munhu anenge achiti tiri kuteera chokwadi, Jesus the way, the truth, the life. But when truth comes,
not everyone is able to embrace it. When it really comes to you and it addresses your lust, your ego, your pride, your identity, no one is willing to stay. People turn their heads. No panonzi napo kumbezvonzi kana vanhu vacho vakaenda musavatevere. Do not chase after them. Apostle Paul vane moyo wakaoma, but he was very right. We are not trying to chase relationship. And what should be preserved is gospel. What should be preserved is doctrine. What should be preserved is truth. So vakaenda, you are not trying to follow after them, because chama muchida kuchengetedza, chama muchirwira chakuchengeteka. Ivo ndo vanoti havakwanise kugara mushokwadi yacho. Ndo panotaurwa futi napo muna Galatians 2 verse 11 to 14. Obva ataura kuti inini ndakaona kuti Peter ari kuita basa rekutamba nemaJews, but panozoya those who are the radicals, and vamhanya zvisunurudza pama-Gentiles. Aitamba nema-Gentiles, sorry. Obva zvisunurudza pama-Gentiles. And as a result, many of the Jews also started to walk in that way, which was not the way of the gospel. And then muna Galatians 2 verse 11 to 14, Apostle Paul said, and I faced him, I spoke to him, I reprimanded him face to face. Kuti izvi zvauri kuita iwewe kana une chauri kufamba nacho chaunoona chiri right, why uri kuti ukachiparidzira kuma-Gentiles you expect them to walk in that way, but iwe pachako you are not able to stand in that gospel that you have preached. He confronted him. Mugoona kuti kana dai zvamuchinzi inguva yenoi Apostle Paul ozoya panapa otanga kupanidza kuti Peter akakakasa chakati, vanotanga kukakasa vachawirirana kasingapesani kasitochida unity in the body. Haisisiri unity kana yakucompromise the truth. It's called compromise, because the body will not be destroyed or separated or divided by truth. The truth cannot separate the body. Unoziva kana tichipfeka chiviyai yatoisa flower tikadaiso tikasheka tinoti why do you sieve? Zvanzi to get rid of impurities and to cooperate in. Get rid of what? Impurities. It's sieving. And to cooperate in. Now there is free movement. Even in flower memfunga chakabatana to incorporate a in flower yakabatana odaro kunotonzi kusiva, it's incorporating a, which means kana mune ma-impurities kana pasina kusiivwa nechokwadi, there is no free movement of the Holy Spirit. Saka nachiti truth is ndosefa yei, haisi kuuya kuzodivide, iri kuuya kuzobvisa the impurities ari muflower. Patopepeta paya tiri kurasa here beans, handiti tiri kubvisa dzakashata ndo dzatinozorasa. That's the same thing that truth does. So you do not chase after. Ndopanotaurwa zvakare muna John 3:19 inotaura kuti the light came into this world, but you loved darkness. Makaramba light. Amen. Ndopamunoona kuti munoramba makabatira, no matter light yauya, we love darkness. When truth comes, we want unity, which is not really unity. It's just compromise. That's the word for it. Tinopedzana nemashoko ataurwa naJesu when he said kuti I did not come to bring peace, but the sword which is the word of God, which is the truth. Saka even in you, kana ukaona mweya mutsvene kana kuti chokwadi chauya mauri chinotorwadza kuaccepta, but embrace it. It's there to remove the impure. Even in the church, we do not chase after izvo zvaenda. Kana pane chasivwa netruth yauya mauri chikabvisa zvakashata, hausi kuzviteera ka because kuti chokwadi chauya chikandishandura. So that's the same that you should do even in the church. We should not expect anything. Tikatsiurwa, we embrace it. Tikakorektwa, tinoti thank you, and it's like an anointing upon my head. Amen. Mighty class. Amen. Tinotenda mama neshoko rakanaka. Amen. Shoko ida kuti tichichengete